sesocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinokuzivisai vazukuru imozo kuti zviri kuitika. So ndisanda kuzivisai uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, please subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Vazukuru nyaya ndauya nayo nekukasika ndeyekudaizvi. VekuDoves Funeral Services vari kunziwo vanenge vakaita mistake vazukuru. Hamena kuti mistake kana kuti error, hamena zvinhu zvakaitika nditi, asi the story goes like this. Kune mhuri inonzi kwaChimwa Murombe, Chimwa Murombe vekuinyanga avo vakangoenda kuguta reHarare kuti vanotora chitunha chavo kuti vanoviga kupi kuinyanga. Zviri kunzi vakapiwa coffin risina munhu kuDoves Funeral Service, vakatodriva mufunge from Harare kuenda kuinyanga ndokuzonosvika wanikwe mukofini hamuna munhu, handiti hamuna body. Chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza, especially pamaservices akafanana neanawa, handiti. So zvinotonzi izvo hama yavo inonzi Maxwell Chimwa Murombe, Chimwa Murombe ari kunzi iye akanga atovigwa mass grave kumakuva eGrenville Cemetery kana kuti kumbudzi, handiti. Akanga atovigwa ikoko mumass grave kureva kuti muzhinji hamena kuti zvinhu zvakaitika ipapo vazukuru kuti zvizodaro. So veDoves Mortgage vakati aiwa vari pakuongorora nyaya iyi nekuferefeta kuti zvinhu zvakanga zvaitika pamwe nekuapologiza kumhuri iyi yekuinyanga, handiti. Hamena kuti munozviona sei vazukuru zvinhu zvakanga zvichizama kuda kuitika kana zvinhu zvakatoitika. Imi mumotaura comment section tichiti kumhuri iyi nematambudziko tine urombo nekurasikirwa kwamakaitwa nehama yenyu. Ndonyaya ndandiuya kuzokuzivisai vazukuru zviri kuitika mastreets, zviri kutaurika nezviri kutotora nzvimbo. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndobva ndatichi much love.